Ya, Kullen, Kullen, wamuka sei, wamuka sei hama yangu? Aiwa, bho zvekuti baba, tinofara chaizvo, zvinokudzwa zuva ranhasi. Ya, ndaichida kungozama hangu kumbotaurirawo munin'ina wangu uyo ari kuti ane song yake yakaburitsa and yaburitsa mheno. Ah, unoona kuti vakawanda ukaona vachitaura nezvesong yako kana kuti ukaona vachitaura nemaimbiro ako, wopedza woti iwe unoziva nezvebhaibheri. Ah, ndotoona kunge vanhu vari kurasika. Munin'ina wangu uyo, hongu, pamwe chipowo chako chokuimba nenzira iyoyo, asi chipo chako ichocho imbochitwista, uimbe neimwe nzira, uone kuti hauzikani here. Ukangoona uchingoti waburitsa chinhu, wototangwa nekuatakwa, there is something wrong. Usazvishore, usazvituke, usazvidzikisire. Maitiro aunenge watoita, unenge watogona. Vanhu vari kutokupa simba, vaibata, vanhu vanenge vachitokupa simba. Izvozvozvo zvichakutuma kuita zvinhu zvihombe, waibata. Ochinja maitiro nemaimbiro. Rega ndikupe muenzaniso waBaba Harare. Baba Harare waiimba jiti raisimudza mahure ese. Kana anga aine shawa rehure, akangonzwa baba veri mai weri amini, akangonzwa Baba Harare song ichirira, raitobata shawe, otozunza magaro. Saka vakazviona kuti a izvi hazvisi kubuda manisi, zviri kungofarirwa nemahure chete. Isong rudzi inofarirwa mahure chete? Akarega ndichinji, ndiende kugospel, ndimbosumudzawo anana Pastor Charamba, ananani nanani. Neni wacho yakatondisimudzawo song yake, song dzaBaba Harare. Asi manje zita harina kuchinja, ndo pano dambudziko. Baba Harare, kana zviri zvimwe vachizvinzwawo futi zvandiri kutaura izvi, zita harina kuchinja. Dai machichinja futi nezita, moregedza kunzi Baba Harare. Kuti Baba Harare kureva kuti muri baba wemunhu wese, kwete kuti baba muye muri murume wemahure ese, mazvibata. Saka zita iro ngarichinje, ripuhwo zita rekuchechi. Inga mabvudzi makagera wani, rasta makabvisa, makati mazvarwa patsva. Zita iro ngarichipera. Makanzwa munhu anokuti Baba Harare, munyararirei, musapindura kana kudira. Alright, haikuwa hakusiriko kune nyaya yangu. Nyaya yangu iri pamufana uyo. Song yawarowa haina haina zvainotidzidzisa, hatina chatiri kudzidza pairi, nekuti iyo Trabablas yauri kuzama kuda kutaura nezvayo, kumberi kweTrabablas nekumashure kweTrabablas hakuna kunaka. Makomba ari munzira iyoyo inonouya kuTrabablas akaoma. Ndikakuti izvozvi zvienda kusvika kana kuBeitbridge kana kupi nekuenda kwaikaperera, Trabablas inonoda yebva yaenda Murehwazve, pinda muHarare, muHarare toenda nzvimbo dzakasiyana siyana, hazvichibva muTrabablas. Saka handisi kuona chikonzero chokuti ungatiimbira Trabablas yakanaka. Asi kumashure kweTrabablas nekumberi kwayo ndokwatiri kushora, nokuti haungazosvika pakuimba. Ingosvikawo ipapo kuti aiwa, iyi yakanaka, but hatichaiimba, hatichaitauri, nokuti haina kunakira kwese. Dai yakanaka kwese, tingadai tikutoiimbawo nesuwo, mazvibata. Saka ndoda ngoti mimi musazviti muri maartist. Ah, iwewe ndokuisa mugurupu raaniko iwewe, munin'ina? Handisi kukushora, asi ndikutokupa simba rokuti usiyane nezvawada kutotanga izvi. Ukaona uchiatakwa nevanhu vakawanda ka, kureva kuti pane something chiri wrong. I think uchapagadzirisa gurupu rako iwewe. Uri gurupu rana baba vahwenje, nababa vahwenje. Ya, I think ndo gurupu rauri. Tomuti here ndiartist wenje? Ameno, imimi ndimunoziva, asi kwandiri no, hayo, haasi muimbi, haasi muimbi. Ungatiimbira pamaiweri, utiimbira izvo, utiimbira izvo, vhotera paMasvingo. Ah, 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 ah. Ah, kana uri mudzimu, inini handipinde mauri. Itai mega wakumana. Music dzenyu dzitangai mafunga kana muchidziita, dzinoluzisa vanhu hope. Kana mamuda kuteerwa, munoteerwa sei? Unoona zvinhu zvamuda kuzama kuimba nezvazvo, vanhu havachada, vanhu vaneta wakumana. Saka mangoimba tunhu twenyu itoto, hatuteerwi. Kana uda kuziva zvekuimba, imba zvimwe. Sambofa wakamenjena kuti zvinongosanganisira zvinhu zvinobatanidzwa nematongerwo enyika chete. Haa, hapana achakuteera. Imba music dzako zvenyu zvokuti kana mashaya mari makuda kutanga kuimba kuti mupiwe mari. Shandai vakomana, endai kubasa, sendi iroro imari yakawanda. Tine dambudziko rekuti waona vafana vese vechidiki havachatodi kushanda. Ndosaka kuona vazhinji vafana vechidiki vari kuita chingochani chakuwanda iye zvino izvi. Ngatikutaurire chokwadi, muZimbabwe mwanzi mamuvhotiwe kuti chingochani chivemo, chinohwina kubudikidza neivo vafana ivavo. Ndikutaurira, kungonzi chingochani chapinda munyika, ngachivhoterwe, toti kana chaenda nevanhu vakawanda chakupinda. Ende chingochani chinopinda. Vafana vachidiki havachadi kushanda, vanoda zvinhu zviri nyore, zviri simple, zvonguti mangwana nokomuka mari yakadai. Ndosaka kuromba kwavafana hakusiri kupera, inhau idzodzidzi. Nhasi unonotiimbira Trabablas. Chakanaka paTrabablas chii? Kumberi kweTrabablas nekumashure kwayo kwakashata, woimba zvetra. There's no reason yekuimba nezvayo. Ngatingoyemurai chete. E chakanaka, asi kwete kuti unotochirumbidza kuuya nacho uchitaurira kuvanhu kuti hanzi tsepete tsepete. Hana wenje nemiwo, hatina kwatiri kuenda senyika. Ndokutaurira, e imbai zvenyu akomana, asi techingokuudzai hedu chokwadi, techingokuudzai chokwadi. Zvinhu zvenyu munozotanga kucomplaina futi mangwana, zvaakuita ana Jah Prayzah. Jah Prayzah muimbi mukuru chaizvo, asi ndakanzwa achiti, "Inini handizivi kuti vanhu vanondivengerei." Vakomana, honde nevanhu hamufe makaigona. Ukaona vanhu vati ichi, no, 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 haa, siyana nacho. Seni inini ndakangoona vanhu 5 4 vauya kwandiri vachiti, "Ii, haa, pamaita apa marasika," haa, ndinobva ndatosiya, ndochinja, ndeita nedzimwe nzira. Jah Prayzah ari kucomplaina izvezvi, "Haa, vanhu handizivi kuti vanondivengerei." Munotambira zvemahara izvi zvamunopiwa, zvinobva kumunhu akavengwa nevanhu, zvinobva kumunhu ari kunzi ari kukanganisa nyika. Imi moti, "Ah, thanks, ah, thanks." Hamusi kuziva kuti zviri kufamba sei. Ingoitaiwo sanana Maiguta wari pisi izvozvi, kuti waona Maiguta vachifamba netsoka, ini ndovatakura ini, nekuti munhu atori bho, akaita zvinhu zvinoyemurwa nevakawanda. Ukangoona chinhu chaiyemurwa nevakawanda chete, wapinda, wapinda, kupinda chaiko chaiko. UnoJah Prayzah, maimbiro ama e unoimba nziyo dzakanaka, asi kuseri kwako kakangoita chete tuturikwa utwo, utwo tuturikwa twawanda kumashure kwako utwo, ndotichaita kuti zvinhu zvikanganisike. Ende stress yavanayo kuti handizivi kuti vanhu vanondivengerei ichatokura kudarika zvauri kufunga, because the way yauri kutotaura pamedia, uri kutosanganisa zvinhu zvakawanda zvisinei. Mukuru, aiwa, zvichanaka, vanhu vachakudai. Handizivi kuti vachakudai sei. Pamwe mune madzosera mota iyo yamukapiwa nachivhayo. Musangojairira ngopuwa zvinhu zvemahara. Hamuzivi kuti zviri kupirwei. Hakuna rudo rwakadaro, ha, hakuna rudo rwakadaro ngokuti tiri kukupa. Pane munhu anenge achitokupira something, ende zvichakukanganisa nemafanzi ako yabata. Saka mufana wangu uyo weTrabablas, aiwa, achinja music. Baba Harare chaivo vakachinja music, vakuimba gospel, vakabva vagerwa musoro. Asi zita ndikuona kuti riri kuramba kuchinja. Handiziva kuti vacharichinja sei. Kuramba vachingonzi Baba Harare, munhu akunamata. Kana nemi vanhu muchiri kuramba muchidedza Baba Harare kuti Baba Harare vakunamata, inge vakazvipa zita idzvawani nyowani. Teerai iroro rekuchechi. Aya, aiwa, siyanai neTrabablas. Trabablas idei, asi musaikurudzira vamhanya kubva maidaro. Yakanaka, asi kumashure kwayo nekumberi kwayo kwakashata. Ingoti thanks, makaita basa, thanks, kwete zvokuti munotoswera makutoita zvekuimba. Vafana, shandai muite mari, sevenzai nemaoko enyu muite mari. Muchatitengesera nyika yemafana imi. Panguva yakaenda nababa vedu kuhondo, vakaenda kuhondo vaine chinangwa chekuchinja zvinhu, asi iye zvinezvi taisaimuona. Vakatichinjira yakanaka, asi vanhu vacho vari kunzi ndo vakainakisa, ndo vaakuita zvinhu zvisiri izvo. Iye zvinezvi makuvayemura nekuti vari kuitirai tunhu tutokotoko. Ukatenga moto, ukatengerwa moto, wotokangana hama dzako. Mota it's a mode of transport, vakomana. Musamhanya kuida. Zvitengere kana wafunga mota, shanda uzvitengere mota. Mota dzakachipa chaizvo, kangoshanda chete unoitenga. Usamirire mota yekupiwa. Mota yekupiwa ine maconditions, unogona kutadza kumaudzwa, asi iwewe wega unonge uchizviona, nekuti majority ari kuvenga munhu ari kukupa iye achibata. Saka zvimwe zvinhu onai, nziyo dzenyu dzamunoimba dzitarisei futi, nekuti nguva yati yakurarama yanguva yakaomarara, yanguva inorwadza yekuti uchaguma pako tekokupedzesera. Ukangoitirwa chinhu chete nemusangano uripoyo, unopisirwa imba. Zvichasvika kukoko, zvichasvika, ende zviri kuenda ikoko. Saka imbai nziyo dzenyu dzisina kwadzakarerekera, kwete kuimba nziyo dzekuimpressa someone kuti uzopiwa mota. Apa wakatoimbira kupiwa mota, hapana chimwe chinhu. Wakaimbira kuti upiwe motikari. Tikuzviziva. Nda kuteedzera naHwenje. NaHwenje wakapiwa maGD6 nanhasi, ndo mota yemhuri iyoyo. Si kutadza kutenga imwe mota yako, wotoita mota yemhuri yekupiwa. Akamuka akati ndoda mota yangu, anokutorera kana patuckshop chaipo, yoenda. Motikari haisi yako zve, handiti ukatengerwa. Anongomuka achi ndakuda mota dzangu. Mese munodzitorerwa, vamwe munodzitorerwa mako magirlfriends, vamwe munodzitorerwa mupaloji, vamwe munodzitorerwa makarara. Saka musachitembe chinhu chokupiwa. Itai zvinhu zvenyu nemaoko enyu, hakuna munhu anokutaudza, hakuna munhu anokunetsa. Wapedza masports. Zvenyu zvekuimba musangano izvi zvichakutambudza izvi.